Kare kare kwaive nemurume ainzi Chimedzamombe. Aive muvhimi mukuru aive negwerendende ravakadzi. Nekungopiwa nekuda kweudzimba hwaakanga ainahwo hwekuvhima, akanga ari hwendefa yerume, rume bamhi rakati kwii. Aiti kana odya sadza, aisvinyanga zimusova rinenge musoro wemwana. Aiti paaitsika wainzwa kuti dhii, oziva kuti asvika zvondo zvemhuka. Akanga akarombera makona ekubaya nzou. Aisarwa nevanhu kana kudenha. Wega waingozezawo kumutanga kunyange aisaita zvemusara kana hondo. Aiti kana ava kuda kundovhima nzou, aitanga abika hwawa hwemashavi ake oudzimba. Kare kare ikoko kwaiva namashavi okuvhima akafanana neainzi masimirongo, manyai, mazenda uye bveni nemadzuhwi. Ose aya akanga ari mashavi akasiyana-siyana. Zvino uyu murume uyu murungano urwu aiva nemashavi oudzimba maviri aiti remasimirongo nerimwe rainzi remasiinda. Chimedzamombe aiti kana ogadzirira kuenda kunovhima, aitanga ambonotora hake zviyo mudura make. Zvairevererwa naniko? Zvairevererwa nemukadzi wake mukuru nekuti ndizvo zvakanga zviri pamuko waakanga akapiwa uyo weudzimba waakanga ainawo. Zviyo izvi zvaiiswa mundiro yemuti zvobva zvaendwa nazvo pachikuva vobva vanotanga zvavo kudetembera. Vaibva vatanga kuuchira. Vamushave, tati munhu wenyu afunga zvokuenda mumasango, afunga zvekumbofamba nematenhere. Zvino ati handingaende musina chamunoziva. Mangwana mungazofuma motisunga kane mazwi. Mukombe wenyu uyo. Zviyo ndizvozvo zvirimo. Zviyo zvehwahwa hwedonhodzo renyu. Kana ava kufamba mumutungamirire munhu wenyu uyo. Atsikewo pakanaka musango maachaenda. Kana tsoka yava kunanga murutivi muchiidzoredzerawo. Ndozvinoita vana munhu wavo. Vakaranga inga vati vasvuuka mukanwa nedomba. Chinyangadzo chatakatadza chiiko? Inga misumo heyi tinongokupai munyerere. Chipi nechipi chamunongoreva chinongoitwa. Hewo vatenzi. Paibva paomberwa pobva papururudzwa. Kunge zviyo izvi zvarevererwa, zvakabva zvaendeswa kurwizi kwazvakandonyikwa. Zvakazogara kurwizi kusvikira zvamera. Pazvakange zvamera zvakabva zvanyururwa ndokunosiswa paruware. Izvi zvaiitirwa kuti zvimere zvose panguva yazvainge zvichirohwa nezuva uyezve mvura iri mazviri ichibva. Pashure pemazuva akati kuti, zvakabva zvatakurwa ndokuenda kundokuyiwa. Zvapera kukuyiwa, pakabva pabikwa hwematanda. Vanhu vakabva vatanga kunwa. Musi waidirwa hwawa uyu, pakararwa pachitambwa ngoma, nziyo dziya dzichidzimba dzichiimbwa kwete zvekutamba. Yakabva yarira zvayo ngoma nembira vachidzana. Paitsenurwa kambo ikakaka, aiwa kwaizodanwa anonzwa. Vainge vari vadzimba vane vavhimi vaibva vatosvikirwa. Aya akanga ari makarekare, pasi pasati parohwa nenyundo, iyo mihacha ichatemwa nyora ichibva ropa, midzimu ipapo yakanga ichanzwa. Yakanga ichakagadzikana zvayo mumadendemaro ayo. Idzo ngoma dzedu dzemapfuwe netsotsa nechidzimba uye nechisaravanda dzichaedzerwa dzichitsemurwa kuridzwa. Kakanga kari kare chivanhu chichiri kutambwa zvechokwadi. Payairarira kurira ngoma, vasikana zvikokoma zvehomo zvichingovaima pazvipande zvemhandara, nhapwa maringa dzichingobwinya zvawo nemafuta emuzviuni adzaiuya dzazorwa, varume makano nemapakatwa zvakabatiranwa, vakadzi tsomho nembadzo zvakashingizhirwa kubatwa. Aya akanga ari makore erufaro nemaguta. Magava mwedzi nendara zvakanga zvichiri zvisionekwi. Zizi richashura kuroona rigere zvaro pachiruvi chemba. Zvino parungano urwu vadzimba vakazoparara zvavo rechimangwana racho kwaedza, asi mudzimba mbuva yesango yaive yakagadzirwa kare. Huku yokundosumisa rwendo kwashe yainge yava kuzivikanwa kare nevahosi verume iri Chimedzamombe. Mushure memazuva maviri, Chimedzamombe nevamwe vake vakafumobata jongwe muromo voenda musango. Vakanga vakatakura mbuva yavo nezvimwe zvose zvavaizodya musango zvakafanana nenzungu, chibagwe nezvimwewo zvidiki-diki zvakasiyana-siyana. Chimedzamombe nemadzimai aakanga ainawo vakaendawo musango sezvo makanga muchindogarwa kwemazuva ane chitsama. Basa remadzimai akanga aendwa nawo musango aya raiva riri rekuchengeta makona ekuvhima kana eumambo. Ava vanhu vainzi mbona kana kuti sviba. Vazhinji vavo vakanga vasingawanikwi, vaitogara upenyu hwavo hwose vasina varume. Musi wakaenda vadzimba musango kwaedza, vahosi vachimedza mombe vakaenda nehuku muchivande kumba kwamambo kunosuma rwendo rwavadzimba. Zvose izvi zvapera, mudzimai wemudzimba uyu akadzokera zvake kumusha kwake. Avo vakanga vaenda musango vakasvikovaka misasa nematumba okuvata usiku nokubikirwa namadzimai. Chimedza mombe nevamwe vake musi wavakatanga kuenda kunovhima vachisiya vamwe vanhu pamusasa, vakaona mushandu wenzou uri muganga uchingono kudya zvawo mashizha emubaya mhondoro nemiunga. Vanhu vachiona izvi vakabva varudenha rumbo rwavo rwokuvhima nokubaya mhuka. Mbonga yavo chikombo yakanga yakashongedzwa namazango uye makona avo avaichengeta. Mudzimba uyu akabva atanga kutoshaura rumbo zvekuti asingazive achiona aiti munhu asvikirwa. Akatanga kuviruka viruka. Zvino vakadavira rumbo iyo ngoma ichibaritswa kuridzwa. Vakanga zvino voimba kambo kekai kekuvhima. Yave nyama yeku. Zvino madzimai akanga akavarairwa zvawo akatozendama. Pavakanzwa ngoma yorira vakabva vatovhunduka vakati kwaku. Vakabva vaziva kuti aiwa kune chamuka uko. Zvino zvavakanzwa ngoma yarira vakanga vakavarairwa. Zvino ipapo nzou samanyanga vakanga zvino votanga kuviruka nehasha. Ipapo kabva ratotangwe rasvikirwa ndoparakatanga kusvetwa ndobva rati kwaku richitamba richienda ikoko kwakanga kuine mushandu uyu. Nzou iye yakatanga kuona kuti panapa ndatarisana nechikara. Ipapo madzimai akabva asuduruka ndobva atanga kutotiza. Chimedza mombe ndokusvikotema matarira ose enzou iye yakanga yasara. Pavakaona nzou iya yoti tsurundundu ndobva yati zee zee ndiye pu kwakubva yati hwata. Vakabva vazouya zvavo vachiita kunyahwaira vachityira kuti pamwe inogona kumuka. Iye Chimedzamombe akabva ati aiwa musatye ndatopedza nayo kare. Vakasvikobatsira murume uyu kupupura nzou iyi. Vamwe vakanga vachiimba mheterwa nemhururu zvichitsva kurira. Ipapo Chimedzamombe rakabva rasvetukira pamusoro penzou ndobva ratanga zvaro kutenda madzitateguru ayo setsika yakanga iripo yekuti kana uchinge wapedza kuuraya mhuka unofanira kuti utende. Rakabva ratanga kuzvirova diti riri pamusoro penzeu richideedzera zvaro, tipiwe zvakawanda changamire, tidye tichiguta misi yose vashe vevanhu, musanete zvirambe zvakadaro kudzamara kuve kusina kukoni. Maita mashongera zvaonekwa vari kumahombekombe egungwa zvaitwa varidzi vevanhu vane masango nematenhere, zvibwe zvirongwa zvinorongwa nevakabate moyo zvaonekwa mhuka uru ndo zvinoita vane vavo vani matateguru, mutichengetewo vasekuru muno mumisha yenyu matava, kana dai powana anobvotomoka kureva, musatsve moyo vasekuru, miromo yepwere inovavira kutadza, kana paine anenge ava kurotomoka, ini semuridzi wedungwe ingotarisai chete, hungu changamire tatenda matateguru. Varume vakabva vatanga kurova gushu kuombera, vakadzi vachirowawo mhururu. Zvose izvi zvapera, vakazotanga zvavo kuvhiya nzou yavo. Vapedza kuvhiya nzou iya, vakabva vaenda zvavo kumisasa yavo. Rumwe runyanga rwerutivi rwayakava narwo pasi rwakachengeterwa mambo, rwainge rwuri pamusoro ndirwo rwakava rwachimedza mombe sezvo iye akanga ari iye muvhimi wacho mukuru. Vanhu vakazogara mazuva akati kuti vakasasika zvavo nyama iyi kuti chigove chemukuyu. Kuzoti nyama iyi yaoma, vakabva vaita mudungwerungwe zvavo vodzokera kumusha vakatakura matengu avo akanga akazara nenyama yenzou. Vakasvika vanhu vose vachiti vhii kurara. Pavakanzwa imbwa dzichiukura dzakanga dzauya nevadzimba nedzakanga dziri mumushawo, vose vakatanga kuturunuka vachibuda mumisha yavo. Vakabva vaziva kuti vadzimba vauya nekuti vakanga vanzwa kambo kavakanga vachiimba vachinyuka nemubani vachiti tambirai vadzimba vauya nenyama zuva radoka. Mumwe nemumwe akabva atambirwawo nemudzimai wake, naiye Chimedzamombe akatambirwawo nevakadzi vake vose vakabva vabuda. Akabva atanga kutendwa navahosi vake vachitenda kubudirira kwavakanga vaita nekuti vakanga vaona akatakura nyanga yenzou uye akanga aine matengu enyama yakanga akazara yakanga yakatakurwa nevamwe vake vaakanga ainavo musango. Vakabva vatenga kutenda. Maita vaTembo, maita zvimba kugova, maita vatezvara vangu varere muhambadya vachipfunya nherera munopfuya nedzitsi dzenyu, maita vazungu mutakurwa, maita vanyemba. Sviba huru yezomba, zvaitwa vaMaromo, Zenze, mbizi yegomo ngwere, njuma isina nyanga, maita vari kuchai, maita matendera, kuziva zvenyu vari manyika, binga huru, maita vari kumanyochwa, kurere bindu nachigudza, kuziva zvenyu vari marembera, mune runako runokungurwa nevakazvigarira, kuringa mbizi huringa makumbo, kuiringa mutumbi noruvara unoyeverwa, chigadhugadhu, jonya wachonya, chishonga chavakadzi icho chiri musango, zvaitwa mbizi yerenje, maita vari mahwe machena, aiwa zvaonekwa vari guira, mucheka wakasunge nyika. Kuzoti zvose izvi zvapera, vakazomirira zvavo kuti kuyedze. Vahosi vakagovawo nyama kuvakaranga vavo nekuvarongo. Zvimwe zvakaita kuti varume ava vabudirire pakunovhima kwavaiita, kuchengetwa kwemiko yakanga iripo yakanga ichitarisirwa, izvo zvakaita kuti sezvo vaifamba nemadzimai musango, vaisabvumirwa kusangana nemadzimai iwayo, kunyange ivo vanenge vasara vacho vaisatenderwawo kuti vagozoshina. Ivo vacho vadzimba vakanga vasingabvumidzwe kudya nyimo kana derere nokuti zvose izvi zvaiita kuti vagozodyiwa nemhuka musango. Naivo pavanenge vari musango vaisatenderwa kurotomoka kana kungobvotomoka vachingotaura zvose zvose, vaisungirwa kukudza nokuremekedza masango. Chose chavaiwana musango kana iri michero vaitotanga vaomberera kuvaridzi vemasango vobva vazotanha. Kana zviri zvekunhonga vaitanga vatoombererawo futi kuvaridzi vemasango vobva vanhonga vobva vatanga zvavo kuzodya vatanga vatenda vari pasi. Varume vavo vari musango kudaro vakanga vasingatenderwe kutyorera huni pamhandi. Vakuru vaiti mukadzi anenge aita izvi, murume wake ainhongwa nenzou achipaikwa pamhanguva yemuti. Musha wose wakazopemberera vadzimba vakanga vauya nenyama vachigoverwa mumwe nemumwe, hapana akashaya nekuti vanhu vakanga vaane nhomba yenyama. Ngoma yakarira, iye mambo akabva atambidzwawo yake nyanga yenzou iyo yaakanga akatarisira achiziva kuti kutendwa nekupiwa makomborero kwakanga kwaitwa vadzimba ava kwakanga kwabva muchikomborero chaiwo mambo vakanga vachitonga panguva iyoyo. Musha wose wakapemberera nekufara, nevadzimba vakazovawo nemukana wekupemberera vachinwa hwematanda vachiraradza zvavo vachipemberera udzimba hwavakanga vaita, nziyo, mbira, ngoma, hosho zvose zvichirira, musha wose uchipemberera. Ndo pakaperera sarungano.